madoko wana mandueta wana naodzo manhokodzo zoro makumi mairi nombiri mwedzi uno wakurume. Kambani yozesa yagobvuma kuti yakaita mutsepwede apo yagopa kambani yosakunda basa romamiliyoni okuAmerica 250. Wakatiwo basari wagonyepiwa nomutungamiri wenyika kuti wagowapa wosakundawa. Tamirira kuona kuti wachagweta zvokudini nokubudika kwaita umbo hwakadari mudare reparamende. Niki mangwana kwai achagotutisa mhuri dzinosvika 40 kubva papurazi padziri agoti agowapa nguva yokuti wagone undokohwa basi wachibva wabva papurazipo. Idi pakanyangaritsa mabi angu kana tichireketa kuti paribe musvinu tinenge tichitoziva zvatiri kureketa. Bepa nhau reHerald kwai ratukiwa nevanhu nokuda kwokunyora kwarakaita uko kwaita kuti waburitse bepa nyaya yokuti Johanna Mamombe anofanira kupfikiwa wachibva wataya maki yacho. Izvi zvinotorwadza ukaona bepa richinyora zvakadari nokuti tima racho rinenge rakatonyanya. Tinoimba kuti wanyora izvi wachanyadzisiwa idi. Nhandare yendege yoJoshua Nkomo kwai yakanga yakapfikiwa nozuro heno kuti nyasi pane chagoitika chere asi paribe chagoitika nokuti wazhinji wangu vari kutoreketa kuti kohoko ichiri yakandopfikiwa pariba kuziva kuti chii asi kwai wakuru wehurumende wakuru veikweyo wagoti iwo vari kuitira dzihwa mupengo asi paribe kana chibodzi chiri kuratidza kuti pane zviri kuitika. Heno kuti wakuru vanotekedza kutekera konhandaredzi vari kumboita zvokudini. Kwai wagari wokumapopoma kuVictoria Falls kwai kubva musi wechitatu watiri kunanga uno wakukwanisa kugopuwa kamushonga kodzihwa mupengo pachena. Kwai kamushonga kakutopiwa vanhu vese vari ikweyo nokuti wanosangana nevanhu vari kubva kune dzimwe nyika wakati wande wande ndosaka wapuwa. Asi tinondoimba kuti kachagopuwa vanhu vese munyika mese nokuti wari kufanira wakapuwako wari kukadaba. Idi hurumende yedu chainoziva ndicho chokunhadzirisa mutemo kuti isunge zvinhu nokundovhiringa kureketa kuno kwai wari mubishi kunyora kamunga mutemo kokuti wachinje bumbiro romutemo wachiita kuti mapurazi ese ari evanhu vasiri zvavo zvomuZimbabwe aisiwe pasi pohurumende. Wotosaya kuti kohoko naye wakuruwa wari kuda kudari ipapa mapurazi anenge ari ndiwo ari kuburitsa zvinhu zvakatowanda zviri kudyiwa nonyika asi iwo wari kuboye kana kuzvifungawo izvozvo. Wamunangagwa kwai wagochemana nawaMagufuli iwo wachiwarumbidza kuti waMagufuli wanga wari munhu aitungamidza vanhu pamberi. Wotosaya kuti kohoko naye iwo kutadzawo kufundawo kune mabi yawo kudari. Toramba tichindoti waMagufuli wazorore murugare. Apo kwaipo kare wanenge wariko kuVictoria Falls ko wachipuwa kamushonga kodzihwa mupengo koSinovac. Toramba takaringira kuti zvigoitikawo izvi nokuti wanga wari gonzi nevamwe wakushaya kuti wachatadza kugoita zvazvino. Kuna wabasa wehurumende vanosvika 600 avo vari kutadza kupuwa dzimba dzavanga vavimbisiwa noNASA paBotsbone National Building Society. Izvi zvinotorwadza nokuti ivo makambani mairiya agochinja zvavanga vabvumirana waribe kana kubvunzana nevanhuwa. Dzimba dziri kudzivaresekwa. Toimba kuti zvichagonhadzirika wachigopuwa dzimba dzawodzo. Zvikoro zvavhuhwa nyasi wabereki vazhinji nozuro nanyasi wanga wari mushishi kumhanya kuti watumire vana vapwere wavo kuzvikoro. Vapwere vanogara kuzvikoroko wakatoita zvokuenda nozuro apo vamwe vanenge varibe mari waendesiwa nyasi. Toramba takandoringa tichiimba kuti wana murairidzi vanenge waayo. Heno kana zvikange zvazoitika izvi mabi angu Eninhira aizikana nokuti wimbai pamutambo Studio 263 aradzikiwa nyasi. Wazhinji wakatamba nawo mutambo uyu wanga waripo kuomuoneka. Toramba chindotiwo azorore murugare.
tolinga dzopasirese kwai mambo mazuru agopfa svondo rapfuura ari achatsiviwa musvondo riri kuuya ri svondo rino ndipo pavari kugogara musangano wekuti wazive kuti vachagodini kugozonyepa nyika yese kuti zvii zvichange zvichiitika charamba takandoringira pari zvino kuno mumwe mudzimai wamambo uyu ari kusanotonga kuangora kwaiwa kudawo kuchinjawo zvimwe zvikamu zvobumbiro remutemo yawo kwokutanga kubva mugore ra2010 pakapinda bumbiro rimwe toramba tichindoimba kuti zvichaitiwa zvakanaka izvozvi kwai kuCongo Brazzaville anga ari kupikisa mukuru ikweyo apfa anodziwa mupengo kwai agwarashiwa zvahwadza vazhinji ende pariba agoziva kuti vachagoita zvokudini kana achinge agwarashiwa kudari ipapa nozuro kwakaitiwa sarudzo apawo dande mutande rikabva rapfikiwa kusaya kuziva kuti kohoko naye wakuru wehurumende wachiita kunge wakazvawa nomunhu mubodzi kana kuti wakaendesiwa kuchikoro chokuita zvinhu zvibodzi muAfrica muno zvinotorwadza ari kutungamira hurumende yekuBritain Boris Johnson kwai anogona kundomukirwa nevamwe vamiriri vomudare reparamende webato rache heno kana zvikaitika izvi nokuti zvikandoitika pake panobva paperera musenha wache unenge wagurongonda heno kuti zvichagobudirira chere toramba takandoringa tiri ipapo mabi yangu togumira pano kwanyasi ndini wenyu mhandu weonhawo.